Right, muri Zimbabwe. Nasi ndava nenyaya hombe. Nyaya hombe. Inogona kunge iri nyaya yekutanga. MuZimbabwe muno mukuuya padande mutande. Kana ndisingakanganise zvangu, noda kuti handisambosanganawo munhu ane nyaya yakada kufanana neyandira kuti ndikupei nhasi. Ini Manass mwana wekwachibanda. Ndichifambira nyaya dzacho ndofunga haiwa munondiziva. Tiri pachirongwa chatodaidza icho kuti Bhishu reality show. Ndakanzwa zvichemo zvenyu makati aiwa ndirinyanya kunze vanhu vechikadzi pashow inoyi. Ko vanhu vechirume havako here? Vandati aiwa inini semwana wekwachibanda ka ndoita zvido zvenyu ka. Saka ndabva ndakuigirai munhu wechirume nhasi. Ameno sanganai nevatariri mukoma wangu. Ya ndinokumhurisai mose muri Zimbabwe. Tichakumbira kuti muti munenge munotitaurisei muchana kuita kuti vatariri vadaita sei varida varaona zonzwa. Kamera munenge makatarisa nayo ndeiyi ndokutarisa nevatariri ndokubuda paTV. Handitika. Right. Izvozvi muri kubuda paTV. Nyika yese iri kukuonai, vari muno muZimbabwe, vari kuSouth Africa, vari America. Wese munhu angori neaccess yeinternet akangoenda pachibanda media anenge achitokuonai, ndo pamuri kubuda. Handitika. Aiwa tatenda. Chekutanga vaudzei zita renyu kuti munonzi ani? Rebasa. Rebasa chero kana bida chairo zviri kwamuri? Ini zita rangu ndonzi Lini Swanda. Ndo zita rangu Rebasa. Lini Swanda. Muri muNdebele? Ya. Uyakhuluma? Handikhulumi zvangu but ndoko musha kwedu kwatinobva. Alright. Yeah. Vese vabereki vaMandebele oro? Aiwa. Baba ndowekuMandebele. Alright, then amai mushona? Yeah, amai mushona. Ndakandichimudza kuti pamunokhuluma. Ndakaida kukhuluma, ndakaida kuti sikhulume sizwe. Tichatogara ikoko zve. Alright. Yeah. Vatariri vada kuziva kuti alright, mungatipewo nhoroondo yenyu here kubva pakuzvarwa kwenyu kuti makazvarwa muri munhu akaita sei? Takatarisa panhau dzekuva mukadzi oro nhau dzekuva murume. Toda kuti munatsodonongodza ipapa. Alright. Ini sekukura kwangu ndichikura ndaingofarira zvinhu zvechikadzi zvakaita sekusuka, mabasa epamba. Saka ndichikura ndichidaro ndichienda kuchikoro ndaitamba nevasikana. Vanhu vachigara vachingondibvunza nekunetsikana kuti ko mukomana uyu chii chaanoita, because zvakatanga ndofunga ndaakuma grade 5. Ndapa grade 5 ndopa ndaitamba nevasikana ndichisuka ndichiri ndasingagone zvekurima, ndisingakwanise kuenda kumombe. Ndapedza grade 7 ndopa ndakazotanga kuti ndakuenda form 1. Ndopa ndakatanga ndichisvika kuform 1 ndakaenda kwakuri kuboarding school. Saka pekutanga ndiri muform 1 pane mumwe mukomana aingoti kana yabreak womba uya kuklasi kwedu, because ndandisina shamwari dzechikomana ndaigona kugara muklasi, ndosara ndiri imomo muklasi muya. Kana ndatotaura nevanhu ndichitaura nevasikana pachikoro ndichitamba navo ndova ndosikera navo. Saka mukomana uyu akazoya kwandiri achindiudza kuti aindida. Saka ini sezvinhu zvaindinetsa ndichikura kuti zvinhu zvandonzwa because handikwanise kunge ndichifambidzana nevakomana pakutamba nezvinongoitwa nevakomana zviye. Handina chandakakwanisa kutaura naye because ndiri munhu ndainyara, plus ndaingonzwa vanhu vachisvora kuti mukomana akadanana nemukomana vanhu vanozvisvora. Zvadaro ndagara ndofunga tatova third term. Pakazoita futi mumwe mukomana aive kuma form 5 ndopa akauya kwandiri achindiudza kuti iwewo wakanaka chichi. Saka sezvinhu zvaive mandiri, because ndainzwa feeling yekungoda zvinhu zvechisikana.
Ndinakwanisa kumupindura kuti ndabvuma zvauri kutaura. Saka akazoti rimwe zuva toda kuti tiende tese kumba kwedu. Taenda kumba kwedu kwavo kuyakwe. Ndo patakanorara kumba kwavo. Saka patakarara tese paya. Nemukomana iye. Nemukomana iye. Mune makore maybe makore mangani? 15 years. 15 years. 15 years. Ndo paakarara achingondibata-bata achindikisa. Saka ini sezvinhu zvandasati ndamboitawo zvaindinetsa kuti plus ndaitya semunhu anga ari mudiki. Ndomva angoti iwe uri bhebhi rangu chichi. Saka ndakuzvinyara ndichinetsikana, ndiri munhu anga akunetsikana ndiri kuchikoro. Zvadaro tagara ndaform 2 ndabva muform 1. Mukomana uyaya. Alright. Nimbokubate muromo shoma, very sorry. Saka mukomana uyu akangorara achikukisa achikubata-bata. Pazvangogumira ipapo chete. Ndo pazvangogumira ipapo. Alright. Enderai imberi. Because hapana chandakakwanisa kuita naye nekuti ndainyara nazvo. But akambotry roda kuita zvimwe zvakadarika kukukisa nekukubata-bata. Iye aida kutry kuti aone kuti ndoita sei. Kana kuti zvaiona pandiri zvaive zviri izvo here. Saka ini sezvinhu zvandasati ndaita ndasati ndambo experience kuti ndinyatsoziva kuti chii chinoitika kana kuti zvinofamba sei. Plus ndaifunga kuti pamwe ada kutrya kuti aone kuti munhu yakamira sei. Alright, mirai alright. Kuti tinatso pazvada unatsonzwisisa. Muri mukubatwa imomomo. Feeling yenyu yenge yakamira sei? Because kana munhu achibatwa kaitwa ndakatora mukadzi ndakamubata ndakabata munhu wechikadzi ka. Obvious nenda kutonzwa feeling yokuti da kutoisa ndo chokwadi. Anditika. Saka inini muri kubatwa imomo feeling yenyu yakamira sei? Feeling yangu yaitoda kuti ndirare nemukomana yeye. But sekuti murare naye muchida kunzwa kuda kuti mumuise kana kuti muiswe. Kwete inini feeling yandaenzwa ndaenzwa feeling yemusikana akabatwa zviya. Alright. Antanenge akuda murume kuti arare nemurume. Exactly. Manatopatsanura ndo zvandaona zvimusema. Handiyore. Saka zvadaro ndomba tagara. Pakazoita patikaenda kumasports tiri paboarding. Ndomba taenda tese kudaro. Takaenda kumasports kwekuya. Ndomba askera inini. Kuskera kuita sei? Anonzwisa language yoyo. Alright. Takapedza zuva rese tiri kumasports naye. Achitenga chikafu achidi achitaura kuti asaona kuzomupindura nyaya yangu chichi. Saka ini handasingakwanise kumupindura. Because ndaive nenyadzi dzakawanda. Asi ndaingoti dai iye angoita kuti akwanise kurara neni because ndo zvandainzwa kuda. Asi kuti ndimudzi kuti ndakuda zvauri kutaura chichi handasingakwanise kutaura naye. Ndobva tadzoka kumasports kuya. Takazovhara chikoro muna December. Ndomba tauya kunoku kwaRarare. Saka aigara achifona kwandiri. Waita sei chichi tichitosangana dzimwe nguva. Paholiday ipapo ndo patakazorara tese. Tarara tese sevanhu vavari vadiki ndasingazivo zvakawanda kuti munhu kuti anyanye kukuda unomufadza sei. Nonge rike kutanga. Zuva rini kutanga kuita bonde. Kaka. Une makore mangani ipapo? Ndane 16 years. 16 years. Igore ripiro? 2013. 2013 16. Kuye mukomana wenga ane makore mangani? Anga ane 17 anga form 5. Alright. Saka alright. Pamakaita bonde kekutanga apa. Akunzwisisa kumimi kuti alright. Wapano wamazuva anoti makaita yeke here kana kuti makashandisa mune protection yamakashandisa? Hapana chatakashandisa. Takangoita zvakadaro. Asi zvakandi because patakarara tese
zvakandinetsa Chii ndasingakwanisi kufamba kana kuti ndibude panze because ndainzwa kunyara kuti pamwe vanhu vachaona kuti ko munhu yaari kufamba sei, saka ndakasikira ndakazvivharira ndiri mumba. Vabereki vangu vakatosvika pakundibvunza kuti kwewo hausi kufamba kana kuti ufare sei, ndoti aiwa ndiri right, but ndaitya kuti nditaure kuti ndo zvandandaita. Alright, mukoma, alright. Munhu wechikadzi kana achibviswa umhandara, zvinhu zvinorwadza, pane pain inorwadza isingabiri kubviswa umhandara. Munhu wechikadzi ndo chikwa chandiri kutaura ichi, musandipekise. Right, imimi da kuzivawo kuti first time renyu imimi makarwadziwa here? Ndakarwadziwa. Zvinotorwadza zvekuti kana kufamba unenge usingakwanisi kusimudza kumba. Asi zvakazoita zvichipero nemadhezi andakagara. Saka ndakumboita kakutya because ndaifunga kuti pamwe ndichatsemuka kana kuti unogona kutokuvara zvekuti hauzokwanisi kana kuenda kutoilet chichichi. But zvinenge zvisiri izvozvo. Alright. Imi mukoma, pane panda unazonzwisisa penge chifana kutanga unasobvunza. Pakati kangamwe but ndosaka ndada kupabvunza. Makazvarwa muine nhengo yechikadzi neyechirume here kana kuti makazvarwa mungori nenhengo yechirume? Ini ndakazvarwa ndine nhengo yechirume. Alright. Zvamakazvarwa muine nhengo yechirume, ko kuzoda vakadzi kuzoda kuti mimi muiswe instead yekuti muise, zvinenge zvizofamba sei? Da kunazodonongodza ipapo. Chinoitika munhu akanzi azvarwa ari gay, anogona kutozvarwa ari mukomana, wotokura hauite mazamu, but unogona kutoita ndebvu, but majinzi anenge ari mauri ndiwo anowandira kusaidi kwauri kudi. Kana uine majinzi echisikana ndo zvaunenge uchingonzwa kuti uri kuda zvinhu zvechisikana. Unogona kutoti mukomana achidarika unokwanisa kutochiva kuti dai aita mukomana wangu because unenge uchinzwa kuda zvinhu zvechikadzi. Alright, I think munenge manatsotsanangura kuti imimi makazvarwa muri munhu wechirume but majinzi enyu ndeyechikadzi. Hamuna feeling yekuda kuti muise? Feeling yekuda kuti muise, alright, feeling yekuda kuti muise imimi tingati ma-percentage mangani ngatingo? Alright. Ndichitaura anogona kuinda pa90. Sorry, feeling yekuda kuti muise imimi, yekuda kuti muise imimi murari nemukadzi, urari mukadzi echaio, yakakura sei feeling yona? Haina kukura because ndikada kutotraya kuti ndirare nemukadzi, iye anogona achitofira kuti ndine mukomana, but time yatoti ndichitanga kuti ndinoisana naye sindina kurogona kutorara. Alright. Ko feeling yekuda kuti muiswe imimi tingati ma-percentage mangani? Inogona kuenda pa90%. Alright, 90%. 90% munonzwa kuda kurarwa nemi. Then 10% ndo yamunogona kuchinge muchinzwa kuda kuita se kurara nemukadzi. Alright. Aiwa. Ndofunga manatsopatsanura ipapo. Ndoda kunzwisa zvakare kuti right, nhengo yenyu mimi inhengo inotori normal size here kana kuti yakakurisa kana kuti idiki? Yakatokurawo zvekuti inotodiwa. But asi haishandi. Kuti ndikatodanana nemusikana anotoida achitoichiva, but haikwanise kuita iye zvaanenge achifungidzira. Alright. Saka imimi upenyu hwenyu hwese makarara nevanhu vangani, vasikana? Da kumbotaura vakadzi checho, makarara nevasikana vangani? Ini musikana wandakatraya kudanana naye, takaita 3 years tichidanana. Saka iye zvaitarisira semunhu aive nemukomana, aitarisirwa kuti kana uine mukomana pakudanana pepe kubatwa kusvikira pamwe mazoita bonde.
saka inda asingazvikwanise iye zvaitarisira kuti dai nhasi mukomana wangu andiita izvi ndasingazozvikwanise saka ndaizoona atova nevamwe vakomana vasikana vaitondida because ndiri mudiko ndairatidziko saka mabhebhi aingotoda itadiwa nemukomana. Alright, pakudanana ndiri kupanzwa kudanana ndavanzwa kuti makadanana ko pakuzosvika pekuti muende muite bonde makamboita here bonde nemunhu wechikadzi? Nemusikana iyeye ndakambozama kuita ka 3 munhu one chete musikana iyeye pechi2 ngati hande pekutanga nhengo yakatosimuka here yakapinda mainofanira kupinda asi kuti makatorasa urume? hatina kwatakamboenda nonga takangoita iminute chete nomba yatoneta isina kurasa urume nomba zvatopero zvakadaro. Iye akati kudii? Akangoratidza kubohekana pane zvaaifungidzira. Alright. Handei second attempt pechi2 takaenda kuclub saka vanhu vandaive navo anga ari mafesi saka tichitomwa mabhiya zedu ataimwa mafesi kaanenge akutsvagawo mabhebhi mahura anenge ari kubhawa chichi saka indaisingadi kuti vaone kuti munhu iko nguva dzese haaite zvichichichi ndomba ndatopiwa mari yandakapiwa ndomba ndatotsvagirwa bhebho rangu. Makakecha? Takakecha. First kwenguri angatori musikana wandaitodanana naye aitozivikanwa chero kumba kwedu aitouya kana maiguru vangu vaitomusimbiso but vasingazoziviwo kusaidi kwangu tichi kuna madhues ariko. Saka kechi2 ndomba tazokecha mahure atakakecha iwayo ndomba tatobhadhara maloji saka kuti ndichikwanisa kurara naye tamuloji muya zvakaramba handina kukwanisa ndasingatonzwe feeling because ndakumitira rafu iye mari ndandatomupa ndomba ndatongomusofta kuti iwe saka ndine hope chichi ndakutoedza kuvhara kuti asaone kuti ndo zvandiri saka akatombotraya iniwo ndichitoedza kuti chero dai ndagona kurara naye ka1 but zvakaramba ndomba kwatochena takatorarawo takangodaro. Makamukecha zvemari ye $15. Alright, yanga iri yenight alright. Handi palast mati makararana katatu makatraya katatu andika palast attempt unongodze kuti chii chakaitika? kechi3 ndakadanana nemunhu musikana ndadanana naye saka semunhu aingonge aine nyayawo dzake dzaainzwa musikana waigara achinditasisa ichinzi mafambiro ako chichi saka indaingoedza kukumuvhara kuti chiko chaunoona chichi zvikanzi but unoita kunge musikana ndikati akana zvauri kuona hazvisirizvo pamwe une mamwe mafungiro auri kudii auri kungoonawo chichi saka musikana uyu handinambokwanisa kuenda naye kure kana kuti ndirare naye taitombozama kuti tirare tese but zvichiramba akamba azongondiramba ari ndobva atongoti handikwanise zvaunoda handizvikwanise because handingati ndine mukomana because ndechitasiro kuti undide ndechitasiro kupohwo rudo. Makatombosvika here pastage yekuti munopinda muroom motobatana modaidai zvozokona hazvo kana kuti zvakafamba sei? Chaitika ndechekuti chero tikapinda muroom handi inini kubatana kwateichiita inde ndakutotasira kuti dai ndabatwa ndirini. Alright. Saka ndisina simba rekuti ndikwanise kuramba ndichidi. Alright. Ndo zvinoiri zvaitika ivavo. Aya ndapanzwisisa. Kudiri
rekuda kurara nevakadzi imimi ndarinzwisisa kuti madonongodza kuti rakaramba kushanda because of masikiro ameno tingati masikiro amakaita. Alright, ngatisviwe padivi rekuti imimi muchiiswe. Right. Tinoziva kuti kana bonde richiitwa rinoitwa nemunhukadzi nemunhurume, munhurume achiisa panhengo yemunhukadzi. Imimi hamuna nhengo yemunhukadzi, munozvifambisa sei? Right, kana anza yenyu kana muchipindura wada kuti muedze kutsanangura but musinganyadzisire asi vanhu vachiziva kuti munozvifambisa sei. Alright. Kana tichitaura kuti varume kana vachidanana vari vachise varume vese. Exactly. Isusu slogan yedu yatoshandisa toshandisa inonzi simtu. Right, magona. Ndo yatoshandisa. Ndo yatorara nayo nevarume. Alright. Saka so far mambotaura makadata that guy akakubvisa umhandara. After that guy kusvika nhasi makazorara nevamwe varume vanogona kusvika vangani zvakare? Nekuzokura nekunge ndakazosangana nemumwe mukomana. Mukomana uyo anga abva kucollege. Aiita course yeteaching. Saka papa paChristmas. Saka ndakatodresawo nguva yaipfekwa maskin jean paChristmas. Saka ndakaona mukomana uyo achingonditarisa. Aitova vaive sekuru vake vachienda kumashops, taive tiri kumusha. Saka rodhi yaive yakaita seapo ichipfuura nepagedhi ivo achitoenda. Saka ndakakrosa ndichida kuenda pamba paive nepati. Ndichibva pamba pedu ndichienda ipapo. Ndichida kuti kana ndazobva papati apa ndodi ndoenda kumashops. Saka handinoziva kuti atoona hembe dzandakapfeka. Plus anga ine vanhu vaangainavo vaanga abva navo kupi kumba kwavo. Ndomba ndaenda papati pepe ndaona pasingafai ndikati chiregai ndiende kopi kumashops. Ndichisvika kumashops ndakatanga kutenderera nemashops kudai. Ndopa ndakasangana naye. Saka ipa akandiona akamba anzvenga vanhu vaaive navo. Ndomba asvika pandaivi zvikanzi ndanchikuteera wauchinditeera nenyaya yekuti kudii. Zvikanzi ndakuona tichiri kumaraini chichi. Ndikati saka iwe nyaya yako ndeyekuti chii? Zvikanzi pane zvinhu zvandaona. Ndikatoona chii? Saka ini ndasa ndapinda mumadeals ekuti ndizive, because ukauya kwandiri ukasagona kutaura zvinhu izvozvo handikwanise kubvuma. Isu mufesa akatosvika achida nezvangu, ane zvaanofanira kutaura kwandiri kuti ndizive kuti munhu uyu mumwe wangu. Anofanira kutaura, munokwanisa kungotipawo that secret katiizive nyika inoda kuona. Secret iyoyo inonetsa kuti ibude because inogona kuzokuvadzisa vanhu. Because kogona kuuya mumwe munhu anenge achida kana kutokuvadza, iwo otaura slogan iyoyo kwauri handiti iye zvisiri izvo zvaanoita. Saka unokwanisa kutotorwa nemunhu unoita okukuvadzisa. Saka kukuvadzisa like how? Meno munogona kungoita go deeper. Zvakafanana nemanjete muno mamvumi handi ukatofamba pa uchito vanhu vakakuziya unogona kutoswera wakatopusa zuva rese. Because sepatakatanga kupinda mumaclubs satakutoziva, satatova nesimbo kana nekuziva, taitogona kutotadza kufara. Unogona kuswera uchisvororodzwa because munhu anenge asinganzwisise. Vamwe vanhu vanofungidzira kuti pamwe kunenge kuri kungozviitisa. Vafunga kuti unogona kungozvibatira pamusoro zvekuti uda kungoteedzera. But zvoda vanhu vanenge vachizvinzwisisa.
Saka zvadaro mukomana uyu akazama kuti ataure malanguage iwayo. Saka ndasati ndakuziva because ndasati ndambopinda ndaitonetsikana kuti saka ndichaita sei, saka upenyu hwangu huchadi because ndaigara ndichirohwa pamberi pangu pane vakoma vangu 4. Saka tiri kumba vaiona ndichibika mahumbwe, ndaigara nezvidhori zvangu ndichiwacha hembe ndichidii. Basa rechirume ndairiramba, ndaikwanisa kuita rekumba riya, kuklina, kusuka chichi. Saka zvadaro takatadza kubatana palanguage. Ndombati chandeitotenga mabhiyazi. Iye aifunga kuti pamwe kana ndadhakwa pamwe kunyara kuchadii. Semunhu anga asingazive kuti pane malanguage anotaurwa kuti uzive kuti munhu uyu ari kukoda chichi. Akambatenga mabhiyazi aya tamwa chichi, tasikira tiri tese. Achidzoka kwandiri chindiudza nyaya yangu chichi. Handina kukwanisa kutaura naye. Takazobva kumashops kwakuma2 zvikanzi undimirire, ndomba tafamba neroad so inofamba nemabhazi. Saka ini pandakasvika nepandanda kuda kukona napo kuti ndiende kumba, ivo vairamba vari street neroad. Zvikanzi ndakuenda kumba ndozokuona chindipa nhamba dzako chichi. Saka ndatozviridha kuti munhu yaari kuda. Because ndandaona nemaitiro aiita. Ndamupa nhamba dziya. Ndomba ndakuona chitopinda neroad inopinda nemota dzichienda kumaraini kudai. Saka akangofamba ndongati ngati 200 meters. Ndomba adzoka achimhanya zvikanzi mirapo. Paakasosvika pandandiri, akakondimbundira kudai, ndomba andipa kisi. Saka ndakabva ndanzwa kupererwa nezvaakandiita. Ndomba ndamba ndagara pasi. Zvikanzi ndakwenda ndozokuona. Ndomba aenda kumba kwavo. Mangwana acho wanga wava musi wa26 December. Akamuka achibva kumba kwavo. Saka ndatopindawo maraini chida kutoonawo vanhu kumusha chichi. Akasvika gugu vangu aripo. Zvikanzi ndiri kuda mukomana aripo here. Zvikanzi haapo. Zvikanzi kana adzoka muzomudza kuti ndaenda kumashops. Pandakadzoka pepe gugu wangu ndomba vasvika zvikanzi pauya shamwari yako imwe yauya panapa chichi. But anozvida, anochena chichi. Ndoandatotanga kuseka paya. Saka handamboita 2 minutes ndiri pamba paya. Ndakamba ndati alright mufesi uyo. Ndomba ndageza, ndomba ndachinja hembe, ndomba ndatera mumashopu. Ndakatosvika vakubuda mumashops. Ndomba tadzoka nekumba. Tichisvika kumba, gugu wangu akambva ati pindai mumba musagare panze. Zvikanzi ndasiya chikafu chiromo. Ndatopakura chikafu chiya. Ndomba ndapinda musitting room, ndomba tagara. Mukomana uyu akati ini handidyi maspice chichi. Gugu wangu akambva wamhanya kuminde kumabani iye. Ndomba vanotsvaga chibage, ndomba wabika, ndomba watipa. Ndomba atichindiperekedza. Ndomba takafamba tichifamba. Saka kune sango remazhanje mazhanje emusango. Ndomba tasvika ipapo tagara pasi pemizhanje tichidya mazhanje aya takagara pasi. Zvikanzi iwe huona kubvira nezuro sewanga usingaoni nyaya yangu kuti iri kuti kudii here. Handiri kuona zvandakazokuita paya. Ndaitoratidza kuti ndiri kufarira chichi. Ndikati saka iwe kana wandifarira saka uri kufunga kuti chii. Ndoda kuti tidanana asi hauzive dhiri racho here. Ndikati dhiri iri handirizivi. Zvikanzi iwe pane mumwe mukomana wandoziva anoshanda kutauni. Zvikanzi mira ndimubipe, anofona nelandline. Paakafona mukomana uyo, ndomba atanga kutaura. Zvikanzi uri sei chichi, yes baby chichi. Zvikanzi handihwazvinzwa kuti saka zvinhu izvi zvotoitika. Saka iwe uri kutya chii. Ndopandakatotanga
kuzvishingisa. Ndikati saka zvinhu izvo zvinotowanika. Akazoti hatichipinda nemusango. Tapinda nemusango nomba andipa foni yaive ine mavidhios. Nomba akundionesa mavidhiyo aya. Saka endakamba ndanzwa feeling yangu ichikwira. Nomba yazvona zvikanzi atigare apa. Nomba tagara. Ndo paakatanga kundibata-bata achindibata-bata. Zvikanzi saka iwe unokwanisa kunge woenda kuseri kuti vanhu vasazotoni. Ndo patakamba tazoita 6. Saka ndo ndiye munhu akazoita kuti ndizive because anga ari munhu anga ari muhombe plus anga ari munhu anga akutoenda aida kutotanga basa January yachona. Saka inini zvakaitika ndakazomubira nhamba yemunhu uya waiti anoshanda mutauni ichichi. Noma ndatanga kutaura naye kusvika ndazopinda mutauni. Akati unondishanyira kumba kwangu. Musi wandakamushanyira akati nhasi tiri kuenda kuclub unoona zvechiitika usambotye chichi. Tasvika kuclub kuya kwakatanga kutengwa mabhiyazi. Ndingoona zviri kuitika zvacho, madressing anga akapfekwa chichi. Club muno muHarare kana kuti club muno. Zvikanzi iwe sununguka because kunogwa hapana zvinotomboitika. Ndokunotowanika vanhu vakaita sisu chichi. Saka ndakatogara papo. Vakazarawo zveshuwa. Vakatozara. Saka ndaingoona because ndaiona kuti zvinhu zviri kuitika izvi ndo zvinhu zvandii ndichinzwa. Ndichingoona vari apa pavari kuitawo zvavo. Saka mukomana uyo anenge handizivi kuti chii chakazoitika. Akamba abuda mubhawa. Ndomba atoenda nemota. Handina kuzomuona. Ndikati manje ndichaita sei. Ndagara paipai. Saka vanhu vakamba vazotanga kuya pande zvikanzi taona wina ningi chichi. Ndikati but handichazivi kuti aenda kupi chichi. Zvikanzi iwo hazvinetsi. Iwe saka takuenda newe. But kana uchida kuti tiende tokotsvaga munhu munomu wokuti unoendawo naye because hazvizoite tinenge tine vanhu vedu chichi. Saka pakamba paita mukomana akasvika so. Ndomba apuwa ma-introduction. Zvikanzi uyu anonzi ningi chichi. Saka ndo pandakazotanga kunzwa maslogan aya kuti kana munhu achida mukomana achida kurara naye anoti chii kana kuti zvofambiswa sei. Because kana uri chirume unenge uine zita rawo inaro. Riri rechirume kana riri rechikadzi? Rinenge riri rechirume. Alright. Avo vanenge vachinzi mabhebho vanenge vaine masitoo avo. Saka paunotaurirana nemunhu unotoziva kuti uyu murume anenge achida kude ari kuda. Alright. Saka imimi muri mukadzi ari kuda murume. Kune varume vanonzwa feeling yekuda kurara nemurume. Sorry, handisina kunzwisisa. Alright. Apa imimi muri murume munochinhu chechirume. Asi imimi munenge muchinzwa kuda murume ovhakare. Ndechinzwa kuda murume. But pandiri kutaura kuti varume ava vatorara navo anenge aine feeling yekuda futi murume. Alright. Saka munondira kuti munhu murume uyu haakwanisi. Alright, murume wacho haakwanisi here kurara nemunhu wechikadzi. Haana zvaanenge achizonzwa here kana zvinofamba sei? Anozvinzwa. Sometimes pamwe unogona kutodanana nemunhu anotori nemhuri yake kumba kwake. Achitova nemhuri yake atori nevana vake. But anenge aine kamwe kauye kekuda futi munhu wechirume. Kamunhu wechirume. Alright. Saka ndo nyaya inoitika. Mumwe haatokwanise kutoita mukadzi. Anogona kusarara kuitwa nemurume but achitorara achida kungoita murume. Right. Tiri kupanzwa.
pane mamwe madaunzwisa zvakare. Saka imimi apa iko zvezvi mune yatingati mune like now mune boyfriend here. Ndinaro. Boyfriend murume here. Murume. Ane mukadziwo here nevana kana something like that. Akamboita mhuri yake. Atone mwana, akatozvara mwana zvio. Ane mwana wake. Saka aita mhuri yake kudaro vakazongosiyana aine mwana. Saka ndopatakazongoonanawo tangotanga kutongodanana. But inini ndakazoona kuti handikwanisi kunge ndiine munhu wani. Mune mhaka yei? Nekuda kwekuti unenge uchida kuzorarama. Saka haasi kuprovide enough kwamuri kana kuti kudi kuzorarama kana kuti haasi kukupai bonde rakakwana oro chiina so donongodza ipapo. Chinoitika katori kaspirit kekuti iwe unenge uchitoda vanhu vakatowanda. Alright. Unogona kutoita munhu wako unoti uyu ndo wandongoda. Pamwe anenge asingatokupe chinhu. Wozotsvaga vamwe anenge achitokupa. Zvekuti unokwanisa kana kutobatsira vabereki vako. Alright, saka vanhu vese unomusangana navo munomushandisa makondomu here kana kuti inenge ingori yeke vanhu vese? Kana ndikuona paine mari ndokwanisa kungobvuma. Asi kana pasina handibvumi. Alright. Ndiri panzwisisa. Vanhukadzi vanoenda patinotipo patouchline. Vachinokechesa. Haisi secret zvandiri kutaura asi makuhwa izvi. Imimi mune touchline here yamunoendawo? Isu totori nemaposto. Muno muZimbabwe? Muno? Muharare muno? Muno. Totori nemaposto ekutoti ndikatoenda ipapo. Mafesa anotozviziva anotouyo ipapo. Vamwe vakushandisawo zvavo masocial media. Alright. Munoita mari alright. Short time. Mari sleep over mari. Zvinosiyana. But yamunonyanyo charge imimi. Isusu mari yatinochaja ka. Munhu akandodzwa $50. Kuenda neni kunight. Asi kana zvakandoomero ndenjizongoona kuti munhu ari kuti ane mari yakati. But minimum yenyu yamunoti hamudarika apa. Pamwe pacho unotoona kuti haunawo kana $1 mumwe. Saka kuti uzorambira kana munhu ane $20. Saka unozongobvuma. But ini ndechitoda kana 50 wo zvichienda kumberi. Mumwe munhu hautombomuchaji anogona kutongokupa ega. Alright. Vanhukadzi ndoziva kuti vane makastoma akawanda patouchline. Potse tiwaona kuti atorwa dai tomboenda mabhawa ka haisi secret. Tiwaona vagara kuti munhu dai. Ko imimi mune makastoma akamira side kwenyu? Ini ndikatongogwina munhu wani kana akati 50 kana 30 ndakutoziva kuti ndabho. Handichatomiri because anoenda nevamwe. Makastoma akawanda wezvo. Nakuwanda. But ukangowana munhu wako kana kuti ukatowana munhu anenge akufarira kuti munenge muchifambidzana. Ndiwa unenge wakutongotambawo naye. Aiwa tokwanzwisisa. Ko zvekuzofungawo maybe ngatiti mambo mune permanent boyfriend here? Ndambobvunza that question. Munayo? Ndinayo. Alright. Permanent boyfriend munhu akangosikwa kana kuti akazvarwa muzvaro wenyu here kana kuti munhu ari ngoita musikanzwa zvake zvekudo simtu? Ipapa handikwanise kupatsana ngura kuti because handambomubvunzawo kuti iwe wakazvarwa une feeling yekuda izvo here. Because aitonetsana nemukadzi wake kusvika vazosiyana. Alright.
nenhau idzodzidzi hameno zvaitiko kwari. Alright. Kumashoko kana nhau yamungade kupedzisira mungade kupa maybe kune vamwe vanhu vakazvarwa ndi vakasikwa musikiro wamakaita uyu ndeyekuti kudii? Mashoko andiri kuda kungotaurawo kune vakazvarwa vakadaro, kana kuti kune vamwewo vanhu vasingazvinzwise kuti chii chinoitika, because unogona kutozvara mwana wako akadaro. Saka kumunhu asingazvinzwisise anogona kutomudzinga kana kumubata rafu asingazivi kuti chii chinoitika. Saka ngatiti urema kana kuti chidi handimeno sorry pamwe ndogona kunge ndashandisa wedhisiriro. Kwekuti titi urema handionesi kudaro, but handikwanisi kuti nditsanangure kuti Mwari anenge akazvisika sei, because feeling yaunenge wakaiswa inenge iri mauri, but isiri iyo inofanira kunge iri pauri. Right. Ini ndakarara nemukadzi ndinotonzwa kuti aiwa ndanakidzwa apa zvangu zvaita apa ndanakirwa ndochokwadi chandiri kutaura ndifandipikise mucomment section umu. Ko imimi munotonzwa here that feeling yatinonzwa isusu kuti aiwa kana muchinge munhu achinge arara nekuti manakirwa? Ndinoinzwa. Amunoinzwa? Ndotonzwa kuti feeling yangu yandachitonzwa yatopera. Alright, isusu vanhu vechirume tinorasa mbeu. Unorasa mbeu ndopanoperera kunakirwa omboresta. Ko imimi munoita sei? Iye paanongopedzwa ipapo ndokutongonzwa kuti ndanakidzwa kwangu. Mune mbeu dzamunorasa here? Because inzwai muzika nachita bonde mukadzi nemurume udaisoka. Ini ndakarasa mbeu mukadzi asati arasa, azvara kuti mukadzi uyu anenge asati anakirwa, unofanira kutombozorora futi wodzokorora kusvika wamuita zvokuti arase mbeu kuti kuzoti aite se anakidzwawo. Handitika imimi munotosvika munotorasawo here mbeu ndopada kunazonzwisa ipapapo, kana kuti munongoti kana munhu akangopedza uyu ari kuitawo chakarasa mbeu zvinhu zvatoita natsopatsanura himusashkeni? Handizozive kuti chii chinoitika hangu, but indone kazhinji inini akatongoprodusa ndotonzwa kuti ndatova bo kana kuti handisati. Right. Mumwe mubvunzo zvakare, vakadzi vanoita chikapa kana warara nemurume, imimi munoita here chikapa? Ndinotochiita chakanyanyisa chekutodarikira chaicho. Zvokwadi. Alright. Inini kana ndikatodanana nemunhu ndotomubatawo zviri bo, kuti chero kumba kwake anogona kusatokuda, because inini ndinoita zvakadarika pamwe zvaanoitirwa, because hapana chandisingagoni. Kuwacha ndogona, kubika ndotogona kudarika vakadzi vacho. Alright, ipapo ndopanzwisisa. But toda kutaura chokwadi, isusu vanhu vechirumika handicho chatinokunyanya kukoshesa pana munhu wechikadzi, tonyanya kukoshesa panhau dzebonde apa. Munogona kuzere unazokuzopa bonde semapirwo atinoitwa nevanhu vechikadzi. Harirambi. Tinotokupa kusvika paune uchida pacho ipapo. Alright, sim tu yamunoshandisa imimi ine zvinobuda nepo zvinoenda kutoileti. Munhu wechirume achinge akuzoisa hapazoite here ameno hazoita here kanenge kake. Alright. Ndonga zvada kubvunza matozvinzwa kameno kanenge kaku. Alright, asida kunyasira here. Kungoti kunoku kwakasaririra kuno toti muno muZimbabwe. Ukaenda kuSouth Africa pane zvinotengeswa so yekuti unoisa mvura yako unochipfeka, saka unochipresa kudai chinogeza, wotogeza wotosara watova smart zvekuti hapana kana chinoitika.
Alright. Asi kana usina unokwanisa kungozvigeza iwewe wega zvitopera, munhu hapana chaanotombo, vanhu vanotonetsikana kuti chii zvinoitika, but unokwanisa kutogeza zvokuti munhu hatombo iteka nechimwe chinhu. Alright. Nekuti panhu pave vari tight zvisingaite kudarika imwe nzira yatoziva yeye. Imwe nzira yatoziva yega ino expand zvisingaite. Ndinoda kuti ndio inozobuda kana singakanisa hangu inozobuda nemwana. But yeye nzira iyi yakagadzirwa zvokuti iri tight because inobuda ipapo zvidiki. Saka hamuna here kuzorwadziwa kwamunozoita kana kuzoita sei? Pane zvatoshandisa zvoenderana, unenge uchionawo size kuti munhu ane size yakaita sei, inonzi loop, so inoita kuti zvingoita nyore. Alright, aiwa. Right, aiwa ndapanzwa. Right, muri Zimbabwe pachibanda media ndonyenge tinayo muzuva ranhasi. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mucomment section kuti vanhu ava kuda kwavo here, kuzviitisa here, kana kuti masikirwo avo. Ndinovimba kana pana chiremba angakwanisa kuzobata isu chibanda media achitsanangurirawo maererano nekudzidza kwavo kuti nhau idzi dzinofamba sei. Handitika regai nditore mukana uno kutenda mukomana akanibatira muchina, director Taps. Pari zvino ndotisarai zvakanaka.